Mutungamiri wenyika vaEmmerson Mnangagwa nezuro vakamanikidzwa kukanzura zviitiko zviviri zviri pamutemo nenyaya yeemergency yavasina kutaura. Sanapinda mashoko ayo akashuka vanhu kana chiitiko chakavhundutsa vanhu muzora nezuro ndipo kapaive pano kuti bo subscribe bo like kuti na on the bell icon. Tipinda munhu munomudzi vaMnangagwa vakakanzura kutoreswa mhiko kwevachangogadzwa kuva vatevedzeri vemakurukota Musa Nuve National Housing and Social Amenities naHedman Moyo Veterans of Liberation Struggle Affairs kuState House. vaMnangagwa vanga vachifanirwawo kutungamira mabiko ekutanga kweWest Prop Used Golf Estate kuMaboreni muHarare. Vachitaura pamusoro pemusangano wekuparura urongwa uhwo, gurukota rezvedzimba nekugara kwakanaka kwevanhu vaZhemusoda vati pane zvimwe zvinhu zvechimbi-chimbi zvakakonzera kuti vaMnangagwa vasauya. Saka mashoko akataura vachiti takamisa basa nekuda kweemergency iyo vaMnangagwa vaifanira kuenda kunze kweguta. Zvakadaro chiitiko padanho rehurumende chakambomiswa, asi chiitiko chakavanzika chinogona kuenderera mberi vanodaro. Sando mashoko anobuda vanhu vasati vambonyasa kunzwisisa, vanhu vari kungosuspecta nokuti iringonzi emergency yakaita kuti Mnangagwa vasaatenda maevents maviri aya, asi chokwadi chaicho hachizi clear. Vanhu havasinyatsoziva kuti chii chaicho chakaita kuti vasaatenda aiwa maimportant meetings kana maevents avafanira kunoatenda kana kunoinitiata. Samburi Zimbabwe chimbotudzai mafungiro enyu kuti munoti kudii pamusoro penhau idzi. Pinda mucomment section medu usangana subscribe or like tinoti turn on the bell icon kuti ambochera maupdates andokupa pano paZim Lunchtime.